kaziwe zvakare wana wamwari mufaro wangu kuti tasangana zvakare kuchirongwa chedu chemazuva ose konai pastor kune vatanga kutibata nhasi pachirongwa pano tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yetogononge tiinayo inopindurikawo neumbo unowanikwa mukati mebhaibheri. Saka tiri kupinda mukati memubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu nhasi uri kutiwo, konai pastor, mukadzi ari pana zvakazarurwa 12 verse 1 to 2 ndeupi? Regai tiverenge zvakazarurwa 12 verse 1 to 2. And there appeared a great wonder in heaven, a woman clothed with the sun and the moon under her feet, and upon her head a crown of 12 stars. And she, being with child, cried, travailing in birth and pained to be delivered. Now, ndinotanga kuverenga mavhesi akawanda rega ndanga ndatsanangura pfungwa dzine vamwe. Kune vamwe vanodzidzisa kuti mukadzi uyu ari kutaurwa payo ndi Mary, mai vaJesu Kristu, ndo vakanga vaine mimba vachida kubara mwana. Mukaverenga chapter inotokuratidza yega kuti munhu ari kutaurwa payo haangavi munhu chaiye. Regai ndingoverenge maybe one or two things zvinoprova kuti uyu haasi munhu chaiye ari kutaurwa payo. But ndisati ndaverenga vakambodzidza nesu mavhiki maviri apfuura pataidzidza bhuku raDaniel, takaisa pachena kuti kana uchidzidza bhuku raDaniel nebhuku razvakazarurwa, mabhuku aya anonzi maapocalyptic books, zviprofita zvakauya kwatiri kuburikidza nemifananidzo. Mwari akashandisa masymbols to present his message. Saka haugoni kutora those symbols literally, unenge watorasika right from the onset, unenge watorasika, because these are prophetic books, they are apocalyptic prophecies dzinoshandisa masymbols. Saka kutora literally kuti uyu munhu unenge watotanga nekutorasika. But regai ndiverenge mavhesi anogona kuprova izvozvo. Yekutanga taiverenga iri kuti anga akapfeka zuva. Hakuna munhu anopfeka zuva, kungoswedera padhuze nemoto wakutotsva zuva wese. Saka zvinotokudza kuti haasi munhu ari kutaurwa apa. Chechipiri, mukaverenga vhesi ya14 yachapter 12 inoti, and the woman was given 2 wings of a great eagle, so that she might fly into the wilderness, into her place where she is nourished for a time and times and half a time from the face of the serpent. This statement kuti time, times and half a time, unoiona futi kuna Daniel 7 verse 25. Ndiyo same statement yekuti 42 months. Ndiyo same statement yekuti 1260 days. Ndiyo same statement yekuti 1260 years. Saka zvinonzi mukadzi uyu paanga ashungurudzwa neshato akanohwanda murenje for 1260 years. Ndo time, times and half a time. A time is a year, times is 2 years, that's 3 years, half a time is 3.5 years, which is 1260 days, and a day stands for a year, because this is symbolic. Takazvidzidza mavhiki maviri apfuura. Saka hakuna munhu akamborarama 1260 years. So this is not a literal woman. Saka vaya vanoti mukadzi uyu ndi Mary, outrightly they are wrong, totally wrong. Saka toda kuziva kuti ane zvaari kumirira mukadzi uyu, ane zvaanomirira, ndo zvatingada kuziva kuti saka ari kumirira chii. Kana muchidzidza bhuku razvakazarurwa kunongori nemifananidzo yevakadzi 2 vari mubhuku razvakazarurwa. Uyu ndiye umwe wacho anonzi anga akapfuka zuva, akatsika mwedzi achipenya, achibwinya rather. Umwe wacho munomuona pana zvakazarurwa 17 ari kunzi chaiva chifeve, anga akabata wine, anga akadhakwa neropa, anga akapfeka mari dzinodya nguo dzinodya mari zhinji. So there are 2 women that are contrasted in the book of Revelation. One woman that is pure, bright and glorious, the other woman that is a harlot, impure, defiled, kuna zvakazarurwa chapter 17. Saka zvinorevei kana bhuku chiprofita chemifananidzo chichitiigira mufananidzo wemukadzi, zvinenge zvichireva chii? Tinotendera bhaibheri kuti rizvidudzire rega. Saka tinoverenga kuna 2 Corinthians chapter 11 verse ya 2, inofanira kududzira mufananidzo iwoyo. Inoti iyo, for I am jealous over you with a godly jealousy, for I have espoused you to one husband, so that I may present to you as a chaste virgin to Jesus Christ. Ndachitaura kuti kuna zvakazarurwa kune mifananidzo inomirira yevakadzi miviri, umwe wacho ndiye watiri kuverenga, umwe wacho chifeve. Paul otaura kusanganira paKorinde oti, ndine godo nemi negodo raMwari, because ndakakurodzai kumurume mumwe chete ari Jesu Kristu, kuti ndikuisei kwaari semhandara yakachena. Saka na Bhaibheri ichitaura nezvemukadzi akachena seuyo akafuka zuva, akatsika mwedzi achipenya, riri kutaura sangano raMwari, kureva kuti isangano raMwari risina kutsauka padzidziso dzaMwari. Kana paakutaurwa chifeve, zvinoreva kuti isanganowo zvakare, but ratsauka kubva padzidziso dzaMwari, ratsauka kubva pamurume waro umwe chete ari Kristu, ratambira dzidziso dzevamwewo varume vasiri Mwari. Isangano ratsauka raakunzi chifeve, but uyo arapo hachisi chifeve. Mukadzi akapfeka zvakanaka, ari kupenya nezuva, ari kubwinya, ndiye anomirira sangano rezvokwadi raMwari. Saka mukaenda kuna mapsalma 119 verse 105 inoti, thy word is a lamp unto my feet. Okay, saka shoko renyu ndo chiedza kutsoka dzani
kutsoka dzangu. John chapter 9 verse 5, Jesu Kristu anoti, as long as I am in the world, I am the light of the world. Saka chiedza kana kuti zuva ndi Jesu Kristu. Kuda kuti mukadzi uyu tingamuti akapfeka Jesu Kristu. But muchaona David ari kuti the light is the word. Saka Jesu Kristu ndiye the light, but rinoreflectwa mushoko rake. Saka na zvichinzi mukadzi anga akapfeka zuva akatsika mwedzi. We all know kuti the moon takes its light from the sun. It reflects its light from the sun. Saka zuva ndi Jesu Kristu, mwedzi ndo chiri kureflecta light chacho. Saka mwedzi ndo shoko raMwari. Saka mukadzi uyu anotenda muna Jesu Kristu akatsika hwaro hwake nedzidziso dzake dziri foundation yezvaanodzidzisa zviri pashoko raMwari. So when the book of Revelation talks of a woman that was clothed with the sun standing on the moon, it's speaking of God's true church which believes in salvation in Jesus Christ and takes all its teachings from scripture. Chete haridzidzisi dzidziso dziri ngano dzevanhu. Zvese zvarinodzidzisa zvinobva mukati meBhaibheri. Mibvunzo yese inopindurwa neBhaibheri. Zvese zvinotendwa neBhaibheri. Mafambiro avo anotungamirwa neBhaibheri. Zvese zvavanoita zvinenge zviine guidance yeBhaibheri. Ndo zvinoreva mukadzi ari pana zvakazarurwa 12. Wepana zvakazarurwa 17 ari kumirira mamwe masangano ese anenge atsauka kubva padzidziso dzaMwari, aakutenda dzidziso dzevanhu, asisadi kuudzwa neBhaibheri, anoramba zvimwe zviri muBhaibheri, ndo waakunzi zvazvifewe because vane kumwe kwavakuwana dzidziso dzavo. Ndoda kudaro tabatsirikana, Mwari achitikomborera. Amen.